Shoko ranhasi taritora mubhuku raGenesis. Genesis chapter 8 verse 15 and 16. Genesis chapter 8 verse 15 and 16. Ndichaverenga New King James Version. Genesis chapter 8 verse 15 to 16. Then God spoke to Noah, saying, Go out of the ark, you and your wife, and your sons' wives with you. Hallelujah. Amen. Shoko raMwari, Genesis chapter 8, 15 to 16. Then God spoke to Noah, saying, Go out of the ark, you and your wife, and your sons' wives with you. Hallelujah. Amen. Pandabva kuverenga mashoko akataurwa naMwari kumurume anonzi Noah. Hallelujah. Mwari apa patabva kuverenga vanenge vakutaura zvakare kechipiri. Pane pavanombotanga kutaura naNoah, nyika yazadzwa nohuipi. Mwari vowana murume anonzi Noah panyika akarurama, achirarama upenyu hunomufadza. Vomuwanira nyasha Noah, votaura naye, vomuudza kuti ngaavake ngarava, nokuti vari kuda kuunza mvura ichaparadza nyika nokuda kwechivi chatekeshera panyika. Saka Mwari vanotaura naNoah pakutanga. Mwari onzwa inzwi raMwari, Noah onzwa inzwi raMwari. Noah oita zvanenge azwa Mwari vachitaura kuti aite. Haleluya. Saka pakutanga Mwari vanotaura naNoah, Noah oita zvanenge audzwa naMwari kuti aita sei? Aite. Anovaka ngarava kana kuti chikepe chinenge chakakura kwazvo. Otora zvose zviviri kubva kumhuka dzesango neshiri dzedenga, vopinda mungarava. Mwari ounza mvura yoparadza zvinhu zvose zvinenge zviri panyika. Chinonunura Noah pakutanga inyaya yokutizvo anonzwa Mwari achitaura muupenyu hwake. Anzwa Mwari achitaura Noah, anoita exactly zvanenge anzi naMwari aite. Zvinomununura iye Noah nomudzimai wake nevanakomana vake vatatu, Shem, Ham and Japheth, nemadzimai evanakomana vake. Saka chinovachengetedza inyaya yokutizvo Noah baba vanonzwa kutaura kwaMwari, voita zvavanenge vanzi naMwari vaita sei? Vaite. Pandabva kuverenga, pandabva kutaura apa, Mwari aparadza nyika nemvura zhinji. Zvinhu zvose zvinorarama panyika zvafa. Panobuda pachena zvakare kechitu. Mwari vachitaura zvakare naNoah. Vanotaura vachiti kuna Noah, iwewe nemudzimai wako, nevana vako, nevaroora vako, chibudai mungarava. Haleluya. Noah anonzwa inzwi raMwari zvakare. Anoita zvaanenge audzwa naMwari. Haleluya. Anonzwa Mwari vachimutaurira kuti yasvika nguva, zvakare yakwana nguva, iwewe nomudzimai wako, nevana vako vakomana, nevaroora vako, chibudai mungarava. Amen. Chinondifadza pakutaura kwaMwari kwokutanga nepakutaura kwaMwari kwechipiri ndechekuti Mwari wacho chaanoita muupenyu hwemunhu wakarurama anotongotaura naye. Ndo chinhu chinondifadza ichocho. Mwari pamunhu wakarurama anoita zvaanoda, anotaura nemunhu iyeye. Ungasanzwa zvaanotaura, ungasaona kutaura kwake Mwari, asi chandifadza ndechekuti Mwari ane nguva yaanotaura nemunhu anoita zvakarurama. Ane nguvawo yaanopa, yaanozvipira kumunhu anoita zvakaita sei? Anoita zvakarurama. Ndo imwe character quality ina Mwari, pakuti ukagona kuita zvakanaka panyika, kufamba zvakanaka panyika, kuita mabasa akanaka panyika, ane nguva yokutaura newe. Chinoita kuti titi Mwari havasi kutaura nesu inyaya yokuti zvatiri kuita hazvina kumira mushe pana Mwari. Vanhu vazhinji vanogara vachichema vachiuya kwandiri, munhu waMwari, ndinzwirewo kuti Mwari vanoti kudii muupenyu hwangu. Zvoita sokunge inini ndinonzwa kukunda vamwe vanhu. Aiwa. Chinoita kuti ndinzwe inzwi raMwari ndechekuti ndinowanawo nguva
yandinozvininipisa pana Mwari, ndoteerera kuna Mwari, ndinozvininipisa sei? Ndinoitawo kalifestyle kakati nakei kanofadza Mwari. Ndinowanawo nguva musi mumwe chete wokurarama zvinofadza Mwari. Ndinowanawo mukana wokuita zvinofadza Mwari. Ndinozviziva kuti ndikaita zvakadaro, ndikaenda kunochema kuna Mwari, anondinzwa uye anotaura neni. Haleluya. Ndinonakidzwa nenyaya yomurume anonzi Jona. Jona anotaura naMwari. Mwari womuudza zvaanofanira kuita. Enda kuNinivha unoparidza vhangeri. Iye anotiza woenda kuTashishi. Aenda kuTashishi kudaro ari munzira kuenda ikoko. Mwari vanounza dutu remhepo roda kunyudza ngarava. Vanhu vanokanda Jona mumvura, omedzwa nehove. Amedzwa nehove, Jona anonorutsirwa kuNinivha kwaanenge atiza kuti aende. Anozotanga kuparidza vhangeri. Zvinonzi guta reNinivha rinenge rakaipa kwazvo pamberi paMwari. Mwari anenge aronga kuparadza guta reNinivha nokuda kwehuipi hunenge huchiitwa muguta iroro. Asi Jona anoti afamba muguta imomo achiparidza, vanhu vanonzwa kutaura kwaJona nekuparidza kwaJona kuti in 40 days I'm going to destroy this city Nineveh. In 40 days God is going to destroy this city Nineveh. Vanhu kwai vanotendeuka kubva kuna mambo kusvika kumuduku kwazvo, kunyange kusvika kuzvipfuwo. Zvinonzi mambo vanoproclaima a day of fasting and prayer. Vanhu vanozvininipisa kwezuva 1. Mwari vaona kuzvininipisa kwavanhu. Zvinonzi vanotaura zvakare naJona Mwari kuti chienda unoudza vanhu veNinivha kuti handichaparadzi guta nokuda kwokuzvininipisa kwavaita. Haleluya. Imagine all those years of living a life of sin. Asi nokuda kwezuva 1 kubva kuna mambo kusvika kumhuka nezvipfuyo zvose vanozvininipisa pana Mwari. Mwari vonzwa kuzvininipisa kwavanhu neminyengetero yavanhu. Mwari voregedza kuita zvakaipa zvavanenge vachida kuita. Votaura nomurume wavo muprofita wavo Jona kuti audze vanhu kuti handichavaparadzi nokuda kwokuti ndaona kuzvininipisa kwavaita. Haleluya. Saka ndiMwari wokuti ukagona kuzvininipisa, Mwari uyu anoita sei? Anotaura. Haleluya. Kazhinji kacho tinochema uye tinongoramba tichichema, no Mwari havanzi minyengetero. No, ndoda kuti uzvizive kubva pazuva ranhasi. Mwari vanonzwa munyengetero wako. Mwari vanonzwa kuchema kwomunhu wose. Tinoita kuti vanhu vazonzwawo kutaura kwaMwari inyaya yekuti vanozvininipisa pana Mwari. Vanozvininipisa nokuita sei? Nezvakanaka zvinoonekwa zvinobatika muupenyu hwavo. Haleluya. Saka patabva kuverenga apa pataura kuti Noa akaudzwa naMwari zvokuita, nokuti yakanga iri tsika yaMwari yokutaura nomunhu akarurama. Do you know kuti muupenyu hwako ukava munhu wakarurama, you will keep on hearing the voice of God every day. Ukava munhu wakanaka, you will keep on hearing the voice of God on a daily basis. Tinoita kuti tisanzwa Mwari. Mabasa edu atinoita sei? Atinoita muchivande akaipa. Tinoita kuti tisanzwa kutaura kwaMwari nezvinhu zvakaipa zvatinoita muchivande, zvatinofungira kuti vanhu havaita sei? Vanhu havaone nyika ione, vanhu havanzwe nyika aita sei? Hainzwe. Ndo zvatinogara tichiita on a daily basis. Ndo zvatinogara tichiita on a yearly basis. Zvoita sokunge Mwari haatide uye Mwari haasi kutaura. Nyamba zvakaipa zvatiri kuita zvinoita kuti tisanzwa Mwari vachitaura. Haleluya. Mwari watinonamata, watinoziva, akasika denga nenyika, ndiMwari wakarurama. Mwari wevakarurama. Ndo mistake yatinoita patinoenda pana Mwari. Ndo mistake yatinoita kana tichiti Mwari haasi kutaura nesu. Dambudziko riripo nderekuti Mwari watinoda ndiMwari wevakarurama, anotaura chete nevakarurama. Kubva muna Genesis kusvika kuna Revelation kunopera shoko raMwari, uchaona kuti vanhu vose vaitaura naMwari, vanhu vose vainzwa Mwari vachitaura. Yaiva nyaya yekuti izvo vaitanga vagadzirisa mararamiro avo, mafambiro avo, matauriro avo vasati vanzwa kutaura kwaMwari. Ukangogadzirisa zvinhu izvozvo, automatically unotanga kunzwa inzwi raMwari richitaura. Chandinoda kuti tizive pazuva ranhasi,
ndechekuti hakuna munhu anorarama panyika pano mutsvene. Kubva pandiri mufundisi nevamwe vafundisi vakasiyana-siyana vemasangano akasiyana-siyana, hakuna munhu mutsvene pamberi paMwari anogona kufamba munzira inofadza Mwari. Asi chinoda Mwari ndechekuti kunyange ndatadza ndikasike kudzokera pamberi pavo ndichikumbira ruregerero, nokuti kana wakapfeka nyama iyi unototadza one way or the other, uchida usingade. Kunyange ukatogadzira kuti nhasi handidi kutadza, panotowana munhu anotoya achitokunon'ona. Ukatoti aiwa vhiki rino handitombodi kutadza, panotowanikwa vanhu vanotozouya kuzoti utadze chaiwo. Saka ishu rekururama haigoneke panyama. Tinotadza tose, kubva kumukuru wenyika kusvika kumudoko munyika muno, hakuna mutsvene. Chiripo ndechekuti tinogara tichingonongedzerana chete kuti uyu anotadza kukunda inini. No, tiri vatadzi tose. Ndosaka Jesu akabva kudenga achiuya panyika kuzotifira kuti tive zvatiri pazuva ranhasi. Inyaya yechinhu chinonzi chivi. Ichocho chivi chatinoita, zvakaipa zvatinoita, zvinoita kuti tisanzwa inzwi raMwari. Pandabva kuverenga pabuda pachena kuti Mwari ane chidokwa-dokwa chokutaura nomunhu wose ari pano panyika. Mwari vaitaura naNoa nokuti panguva yake achirarama panyika, Noa akararama zvokururama zvakafadza Mwari. Hazvigumiri pana Noa, kunyange pana Mozisi. Auraya munhu chaiye kuIjipti. Mozisi shoko raMwari roti akanga akazvininipisa. Wakabvuma Mozisi kuti wakakanganisa, akauraya munhu. Akaenda pana Mwari wake akakumbira ruregerero, akatanga kufamba naMwari. Mozisi kunyange akauraya munhu akatanga kufamba naMwari. Mwari vakafadzwa nemafambiro aMozisi, vakazviratidza pana Mozisi somoto achifudza mombe namakwai. Imagine rudo runa Mwari urwu rwokuti munhu akambouraya munhu ndokutendeuka vanozviratidza nengirozi yemoto. NdiMwari vanoita zvinoshamisa, ndiMwari vane rudo netsitsi rukuru. Saka Mwari vanoda kutaura nemunhu wose. Chavanotarisira pamunhu wavo, chavanotarisira kumunhu wose wose ndechekuti aakunoleje kuti iye mutadzi. Wabvuma kuti uri mutadzi kudaro, iwe unofanira kuenda pamberi paMwari nokuzvininipisa. Ukaenda pamberi paMwari nokuzvininipisa, ivo Mwari pachavo vanouya kwauri vokugamuchira, vochitanga kutaura newe. Haleluya.